Hatisi kukwana mari yacho. Upenyu inhava yebenzi une zvese. Zuva the urban tete is about to lose their family home kuZimbabwe uye pabva pangoitwa GoFundMe yekuti agone kubatsirika kuseva the home. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Iyo nyaya yema-step parent, step this, step that, vana vakuzoluza musha wavo ende baba vakamera stepmother, mamawo vana stepdad, saka paitika battle isingakwanisiki. Zvino Zuva ari kuti iye mari yacho haisi kukwana, ari kushanda up and down. Dei zvaigona kuti awane mabasa matatu kana mana kuti akwanise kubatsira bhatibodo zvinhu zvakangooma. 5,000. Ndowe mari iri masavings yakatobata kanoti Zuva akati dhi pane 5 ndoyega yandinayo. Ari kuti mari iri mumasavings ake $5,000 ndo mari yega yaainayo, asi mama is supposed to be bought out. Vari kuofewa 15,000 ndo iri kudiwa paground. So pabva pangorongwa GoFundMe yekuti abatsirike. Ataura iye akati I wish I could work extra hard and buy my mother another house zvipere, but I know her living that house yavakavaka vega for 27 years, her blood and sweat, knowing another woman is now living in a house zvichavauraya. She is 75. Nastep dad is almost 90. They both won't survive this. Mwari ndibatsireiwo. For those that wish to help, veduwe ndibatsireiwo mundipewo mari. Apo dad vangu is so old. Vanenge vachingonzi garai apa, sainai apa, handei kukoti vachingondundurudzwa. Small house is pressing my dad kuti varambe mari. She is racing against time. Given age ya daddy, he must buy my mama out. But I spoke with a lawyer. We are working on my mom's application on the right of refusal. He's supposed to be resting. That man has gout. Plus I know him. Havana rusha nebongo zozo too much. So Nyaya yakatangira pakuti Zuva akauya achitaura kuti step sister yacho na stepmother ndo vari kupa masamanisi ekuti vana Zuva vachibuda muimba. Asika baba vakausiya amai ava 27 years ago. He went out vakanotorana nesmall house yavo vakanogara kumba kwavanga vachigara kuri kunzi ku2 rooms ikoko. Ndofunga zvazodzoka mupfungwa dzavo. Stepmother ndokuona kuti sekuru vakuchembera beta vadzoke kuno vatore imba yavo hombe. So ndo pakazouya mapepa iwayo, but stepfather havakwanisi kuramba nekuti vakasvikawo imba iyi iripo. Zuva ari kuti mama vakatora imba iyi vakasiiwa pamba apa ine 4 rooms vakashanda zvinorema vachichinjanisa mabedroom, vakapinda vachipinda vachipenda. Zuva ari kutoti vakasvika pakutoenda kuchikoro vane mabhegi azere paint zvichitova zvinonyadzisa, but amai vaishanda kuti vaextende imba iyi kusvika yava 10 rooms. Now that they are here and Zuva kuCanada, ndo pavakuona kuti apa taka nyira pataisambodyira. So ndo pavadzoka vakati aiwa takuda imba yedu. So parongwa GoFundMe kuti vedu veka since mwana achema haangambofirika mubereko, isu senyika tiripo. Pabva pangoplaniwa GoFundMe yanzi iyo, hi, my name is Alice, we are reaching out for help to save the family home of Zuva's mother. After years of hardship, their father, who abandoned them close to 14 years, has returned the new wife yavo that he had extramarital affairs with. Now vari kutry by force kutora imba kubva kuna mai vaZuva and take up occupation with his new family, driving out mama, Zuva's late sister's children, Zuva's children, making it a total of 7 young kids. After divorce was granted, court originally ruled that imba should be sold and the proceeds split between Zuva's mom and her stepdad. However, after years of absence and neglect, the father and his new wife, with whom he now has 2 sons, want to buy out my friend's mom for much less than her home is worth, effectively taking it from her.
Tikukumbirawo $15,000 to secure a fair buyout kuna mama vaZuva, allowing her to keep the home. That means so much to her and her family. The funds will also help us get legal support needed to contest this case, to make sure that justice is served. Imba iyi haisi building chete, inzvimbo izere memories and a symbol of strength and resilience of a woman who never gave up despite kusiiwa nekusigwa vana vekuti achengete ari yega. With your help, we can ensure that she doesn't lose imba and that she worked hard for, and also to maintain. Contributions new chero dziri diki kusvika papi dzichaita a difference in helping us kuti tirwe for what is right and to make sure we secure this home for the future. So pane vadonetawo mari kuti Zuva agone kubatsirikawo. Vamwewo ndo vari kuona iri nyaya yechiseko. Guys, inyaya inorwadza zvachose. Ava baba vangu vagara vasitori baba vaZuva. By the way, all this that Amanda said is true. Imba iyi iri mukoba 15, it was open to everyone. Nesuwo takatombonogara ikoko kugweru, team kugweru riri kutokonfesa pano. Mama was always welcoming. Munhu wese aingosvika achipuwa pekurara nechekudya. I went there from 2001-2005 and I was best friends na Amanda, and I never knew kuti her parents were going through turmoil yakadaro. Isu taingosvika tichiti kumba, and I always tell people kuti my first passport was paid for by his tete Zuva. Anzi sharai munhu wemukadzi anogara ane passport, ndiyo empowerment yako yekutanga iyoyo. Thank you Amanda. All the best, stay strong mwanasikana. Vamwe vari kuti vedwe tabatikana zvachose. Make sure kuti link idzi dziri kushanda kuti tigone kubvisa mari uye ikwanise kununura mai vaZuva. Ukuwo vamwe vari kuti kama yaziva address uchiri kuziva pawakamboda kupedzera madam boss hezvino zvakunanga, but kazhinji kacho kana munhu achinge awirwa nedambudziko zvimwe zvekusocial media zvekuti vanhu vanenge vambotandara vachitukana zvinopinda papi. Ukuwo pane vari kuuya nemaadvice avo akasiyana siyana. It is well, this one you are winning. MaZimbabwean vane moyo yakaipisisa. Koti muzukuru chirimo pauzeta apa are so evil to us vana. Just after sekuru vake vashaya akabva atongoti uomesera life yedu ndokutora zvinhu zvese zvababa vedu. Vanhu out there vakaipa moyo. Saka ivo stepmother vari kufunga kuti vachauya pamba yaimboshewa between gogo nasekuru vongotora here zvakadaro. Ivo since vachiri vechidiki vachiri vatsva vari kumhanyisana nezera radhedhi kuti dhedhi vasiye vahwina imba. Chii chakadaro chinenge ngozi vanogona kubatsira, ngatibatsirei.